rap. TV. Yes, Rimu Reality Eye. Hello everyone. Hello, hello. What's up? Wagwan. Salibona, salibona. Welcome to Zimu Reality ITV. Pala pat nungwa fangwa fa maletis. Pat nungwa fangwa fa nyadzinga zitika matiwi mana ose enyeka ye Zimbabwe. Kunyanya nyanya zin zitika kuma Zim celebrity. Edu enyadi ne pana pa inye imi mwadi kana kuti samanisi yengika postwa pa Instagram wana pa Facebook. Pa DJ Shugeta. Ili message yengika chenda straight kuna ana Honde. Saka nchia isa neyo ma screenshot acho mchimawerenga bozi yakati kure I message acho ndoda kuti munyatso werenge muri in a patient mine moyo murefu ndofa mukuona this is the first part ye story acho so iwerenga yenyu musinga manya manya angachanza kuti message iri very emotional I message inobata bata I message inorwadza I message kwadza kuti mukomana akaita se akagumbuka zvikuru haana kufarira marambirano akaita se akaita ndofa ndingora machingoisa ipapa pa screen apa message acho yeso that munokwasa kuiwerenga musinga manya manya musinga nyiko muri kuenda kuti munyatsonzwisisa zvikwadza kuti vada mukomana I think nyaya iri kuitaurwa apa pana DJ Shugeta ngonda kamanya zvangoitaura because ndiri kuti analyze tichiona maitikira ndingachiita zvino but it sounds like there is someone akafurira ana Honde kuti zvisvike pa level razvasvika right now pa level razvasvika muzora nhasi ndatsoverenga I ndofanga munatsoverenga this part there's this party rapa inoyadza kuti DJ Shugeta kuti pane vamwana vakuta kuti vakabudirira and I think that person ndi Lorraine Guyo because Lorraine Guyo ana na DJ Shugeta vachirambana zvichinguva official kuti zvaita se zvataurwa vanhu vakabva poster hey welcome to my streets chichi ah boys usingafare uri still behind all those stuff unga post njakadaro here au post then mbaka video ndakwaridza last time previous video ndakaita chitana nyaya iyi kuedza kufara so kuti vanhu varambana aedza kufara anenge asingafarire DJ Shugeta anenge newo vanhu wake kana mbiga dzakana vamwe vanhu vaida kutodana na Ana saka ndonya yacho the whole story about DJ Shugeta na Ana Honde DJ Shugeta vazoresponda because zvekuti varamba takazvinzwa kupedzi ra Ana so DJ Shugeta angasatotaura anything about nyaya iyi saka nhasi ndopwa zvita se pavazoitaura ndiyo nyaya yanga ndati munzwe muione kuti hama maitikira kaita zvinhu ndiwa tichita sasaidi DJ Shugeta. Thanks for watching. My name is DJ Sparks Mabwe. Ndiripo pachivhitivhiti chamunofarira. Chivhitivhiti chisina masaidi effect. Chivhitivhiti chatinongovhangovha maletisi. Chatinongovhanya dzinge dzichipisa. Don't forget to link up my number so that tinomaketana namasini. Kana vachinge paine mane business yake, music yake, anything. Shout out to Shuye Kuzimu Reality ITV. Anondibata panhamba idzo ndidzo namba dzatobatika. Thank you.